Tatelicious waburitsa kuti chakauraya liwe ntanaka maponga uya nozikamwa nekuti Shatrisha vibes chi nonoka kurapwa siki dzekumadhodhi anga kubuda honye uye mafuneral arrangements aburitsiwa kuri kunze vanhu vari kusangana neMonday 14 October. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunze wese vanowisha to attend the funeral. It will be on Monday 14th of October in Nigel paKingdom Hall ye Jehovah's Witness. Former direction muchabata panashe maponga ndiye achatipa kuti tofamba sei kuti tisvike ku Nigel tinochema pamwe chete nemhuri yekwamaponga kwana Shatrisha. Zvakare vaburitsa kuti mukomana afa nechirwere checancer asi Tatelicious ari kuti bodo handizvo. Pane zvakawanda zvazvichiitika uye atozosvika pakubloka amai vemukomana akati bodo mai Shatrisha musarambe muchitaura zvakadaro. Mukomana tinoziva chakamuuraya and Tatelicious unozvidudza zvese. Ari kuti he confided muna Tatelicious sekunge vanhu vaitamba bhora rerimwe timu naika. So guys, Tatelicious unozvitaurira kuti chii chakauraya mukomana. Nematambudziko musandifose kuti anga ine cancer nditi ndizvo zvakaitwa pamutukudzi. Kanzi mutukudzi afa necancer takati aiwa ngori mukondombera. Takuzvitwa futi apa. Kunzi hanzi afa necancer aiwa mukondombera. Chana iri pandofa ini please. Musazomirisike muchiti ndauraiwa kana ndaroiwa kana indorwara nchifamba. Sikagorera ndotorwa naMwari. Vanhu simukai panhamo yangu. Muti anga achirwara achifamba. Mwari vazomutora. Mazvinzwa? Ndaitaura naye liwe Shatrisha uya mazvinzwa? Musandimanikidze kupa munhu cancer yamesina. Ikoko kwamuri kurapa namacancer. Cancer. Takazviitira pakafa mutukudzi cancer. Kuti hayi tisiyei mani. Munhu akauya mukondombera wanga utori blue black. Uyu aenda nasu cancer ipiko. Kumadhodhi kupiko munhu anga akuita usikidza kanga asingadi kurapwa nenyaya yekuti aingotya hama dzacho idzodzi. Amai vacho ndatoa bloka makuseni ndatoa bloka handidi kuchinjana nemunhu afirwa because amai mimi you will not stand what I will say. Ndava bloka makuseni ndakati chimboendai munochema kana mapedza kuchema mwana wenyu mozoya mobvunza isu chakauraya mwana wenyu muchaita kapostmortem togonzwa kuti yanga iri cancer yekupi. Kana cancer kana chiyakangononoka kurapwa siki dzekumadhodhi anga kubuda honye chirega indimirire panapa kabe kobo chirega indimirire panapa munonze ndovo iyakata iyeke tu ya nematambudziko zorora zvakumugare maini zorora mugambe iwe unopiwa cancer munhu wese cancer chero isu patakatanga kuputika edzi 2011 ndaibvunzwa namudiro chiita tenda takaita cancer tochiziya kati bvunzai memo best friend yangu ari pano mafirst days aindibvunza wapera kuchike yakareruka cancer takazosimba takataiwa musanyepera haisi cancer enzi naimasikani kochi ndo mashoko aTatelicious ari kuti mukomana anga aita confide maari vachitaurirana achibvunza kuti kana zvikadai ndoitawo sei. Zvino Tatelicious haana secret azouya nayo nyaya yacho pano. Pampacho unotoona kutoti kana munhu ari closeted asati adeclare kuti ndo mamiriro ekunze zvinobva zvarema kuti saka ndikaenda kuchipatara vanhu vanononditarisa vachiti chii. Pane vanhu vanongotya chaiko kuenda kuchipatara kungondobvunza manesi kuti kana panhu pangu pachidai so apa ndopaitawo sei, kana kuti munhu unotya kuti mai vako vakaziva kuti ndo madhiri auri kutamba
zvinobva zvangokuperera. But anyway, zviri nani kuenda kuchipatara wane treatment pane kuti usvike pakurasikirwa neupenyu. Zvinhu zvacho zvakaoma kungoti Tatelicious timing yake iri wrong. Vanhu they are still grieving, vachiri kurwadziwa mwoyo vakatsemuka potanga kubuda ma-allegations akadai so pachitaurwa kuti mukomana anga abatwa nemukondombera uye akasvika pakuora kubuda honye akonewa kuenda kungonorapwa siki yekuseri. Ko vanhu vanenge vachimboitireiko zvakadaro guys? Zvezvichimboitirwei? But anyway, hapana wekubvunza. Mukomana atisiya sekudaro, so vari kuda kuenda kurufu kuNigel kuEastrand uko ndo kwavanogona kuenda kuSouth Africa. Chinonyanyisa kurwadza zvakare ndechekuti amai vemukomana vaedza kuti vataura naTatelicious. Pamwe pacho guys, Tatelicious hasi wekupindura because the more you do so anobva watoita kunge wamudena, anobva aburitsa dzakawanda dzisiri necessary. But anyway, since ivo vanga vaine relationship, ari kutaurawo zvaanoziva. Kangani kaanoburitsa dzimwe nyaya dzatee tichifunga kuti inhema asi dzitori dzechokwadi. Ndikwini venyika. Zvimwe zvacho iwewe separent just sit pamattress paya wochema mwana wako woviga, life goes on, uchingoenda wakadaro pane kuswera uchiuya mumastreets instead of grieving your own child. Zvinhu zvakaoma. But anyway, sezvatambotaura zviya, do leave your comments on what you think about timing yenyaya iyi. Then Tatelicious azokomenta zvakare panyaya yazuva, akati zuva nhasi zvakuwanawo. Do you remember gore riya rawakaseka ndaburitswa muimba yekuSweden ndikashaya kuti ndoita sei, ndikagara mumatent ndikatoita squatter mudzimba dzevanhu. Iwewe zuva uchiita malive uchiseka usingazivi kuti kuita asylum kwakaoma sei uye kurambwa chinhu chinorema. Tatelicious aseka hake akati zuva hapana chaunonditaurira panyaya yako iyi, nyaya yekuda kukumbira mari kuvanhu zvinofamba sei? Iye Tatelicious ari kuti akabhadharikwa dzimwe mari dzekuti agone kurarama navamutarisi, asi dambudziko riripo nderekuti pana zuva haana chero boyfriend inogona kumubatsira kuti agone kusumuka. Pari kunzi pane imwe ex yake yazokwanisa hayo kumupa imwe 5,000 according to Queen of Peace. Then iye anga ane 5,000 muhomwe make, which makes it 10,000. Then uko kugofund kwabuda 1,000 pound euros, actually 1,000 euro ndo yanga yabuda kuside GoFund. Saka zorova kuti GoFund ikaramba ichipushwa mangwana kana kuswera mangwana, kana vamwe vaakambotamba navo kunana Abu Dhabi uko vakakandawo tumari musikana anogona kubatsirika akabatsira mai. Tatelicious ari kuti zvinhu zvisina basa, ivawo bishu rine staira, uzive vekutamba navo, nekuti at your level nepawakapinda nevakambokudya vacho unogona kuva uri pane imwe level. Dei wangobata phone call ukati ningi bhadhara imba kuZimbabwe, but zvinoratidza kuti aiwa staira chairo Amanda hauna.